Tinokurekerai mabuja akanaka tauya nonhaudza nyasi zuva rechimakumi mairi nopfumbamwe mwedzi uno hwakubvumbi. Tiri kutanda tiripo ipapo chamisa dokerera nyasi ari ndiye ari kureketiwa nevanhu padandemutande nokuti atumira kavhidhiyo akanga ari kukurudzira vanhu kuti eyo godipfa mai henyu dzikamai tiri kukuziwai kwai tiri kupinda makuno yaanochaiwo tinenge tapinda aramba achindosimbisa kuti eyo ngongwarirai kubihwa nomazigi aya kwai mazigi asvika chere kwenyuyo kai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Ipapa wari kuringa kutoti zvinhu zvinenge zvachinja makuno yano wachindopinda basi ewo nyika taakutanda kuwakapo kare kai tinenge tikunyepai zvimwe zvinenge zvaburika aidi kwai ukashusha imbwa watenzwayo ndo pawanoburika. Ipapa David Korutati agoburika ari kureketa iye kwitodzo kutoti kwai chabangu kuita kwache ndo kuba kwakakonzeresa kuti bato roCCC risvike parasvika apa zvokuti wanhu ZANU-PF wanondoita madiri aJorgina akatotanda kupa mhosva kuna Mahere naMakamu kuti kwai wakabudirei mudare reparamende iyo wakareketa zvikonzero zvavo kwai ewo waisafanira kuburika mudare remo nokutoti ndo zvakakonzeresa kuti ZANU-PF ite zvairi kuita zvokuhina imi vanhu ava muembo wacho wakaita kunyangariwa idi kai tigoramba edu takaringa. Kwaburika masoko okuti kwai wikinero chivayo chivharo kwai ndiye akuda kupuwa basa rokupa vanhu dandemutande resitaringi munyika muno. Chanja chopfene panoita kunyangariwa manduwe. Ipapa muchaona mudhiri rinenge ichiita sitaringiyo wamwe wese vanenge vachitengeserwa nemari duku isusu tiri kuita kupondiwa kuzvindikitiwa kusvinu tikai tione kuti vanoipedza sei. Hositaringi waribe chawareketa zviri pamutemo asi munondoziva kaa kuti wakuru hurumende yedu wanotanda waburitsa izvezvi nyaya dzakadari ita kunge makuhwa wapedza motoona ndo zvakutouyapo kare aizve ko zvakaita kuoma. Rekai hedu tirambe takazviringa ipapa kuti zvinoperera papi. Guvheya Chiwenga kwai ariko kuIran ari kuona zviri kuitika zvemabhizimusi nodidi kumusangano weIran Expo wegore rino ra2024 kai tigoona kuti ane chere zvaachaburika nazvo ikweyo achibenhuka ino. Gurukota rinoringa nozvokutongiwa kwematunhu ragoreketa iro kutoti vanhu vanofanira kuziva kuti nzvimbo yeMount Hamden maeka anosvika mamiliyoni mairi chidimbu 2.5 million acres pachirungu kwaida kubisiwa makuwa nezvimwe zvakawakiwa ipapo kuitira kuti kuwakiwe guta itsva, guta rakachena, guta romandiriri, guta rinechekuita nozvomuchina wechimanje smart city pachirungu. Rekai tigoona kuti vanozvikona chere zvavari kureketazvo tinoramba takaringa. Mazigi akutanda kuburika zuva ramangwana zuva rogumisira kwemwedzi uno kwaino gurukota kwaino nomuridzi webhangi yenyika iye mushaya wanhu kwai mazigi mabhengi ese auya kotora mazigi avo kuti vakone kugopa vanhu zuva ramangwana. Ticharamba hedu takaringa kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi zvinenge zviri kudandochereka kana kuti zvinenge zvitodapo kare kuti tiite zvimwe ticharamba takaringa tinenge tichindokunyepai ipapo. Apa iwe wabva wasimbisa kanyaya yokuti kwai vanhu vakundobvumiwa kutora mazigi asingapfuuri zviuru zvitatu asi makambani kwai zviuru 30 warume pakaita kunyangariwa nyangariwa chaiko tikai tione asi wari kuimba pokare kuti nokuita kuti vanhu vatore shoma ikoko ichakwanira vanhu vese wagorekera kuti wakapirinda mari yemamiliyoni masere imi inokwana vanhu vasvini iyoyo tikai tigoona kuti zvinonga zvipera sei. Muchatoona manje waakutanda pokare kuita kuti imwe mari wange wainayo. Nyika yokinya kureketa kuno yagoti iyo ichabatsira nyika yeZimbabwe chibahwe chakawanda zvokusvika miliyoni ribodzi romari yekuAmerica
ati kuatenda kawabi edu zvavari kureketazvo zvisvinhu dai zvatoitika idi nokuchimbidza ndokuti vanhu wapfumbure nzara ireke kugopunzumura vanhu zvakanyanya. Joni mushaya wanhu ipapa nyasi agoburika pachena kutoti sei akagonzi mushaya wanhu nokutoti ipapa agotaya pokare zvaakareketa sondo rapfuura rino paaigoti kwai IMF ndo inomhosva nonyaya yemazigi. Nyasi agoburika kuti tiribe kumbopuwa zvekuita no-IMF asi wakandotumira munhu anotibatsira tanga tori neruzivo rwedu. Unobva watoona kuti makumbo manyepo ano makumbo mapfupi kupfupika chaiko ndoko wanenge achiita. Wabva wazvinyanya kutita mafuza tese here tikaiti goramba takaringa cherepi kuti zvinoenda nokupi ipapo. Wanoita zvekuverengewa kwezvinhu novanhu woZimstead wagoreketayo kutoti makwiriro zvinhu munyika mwedzi uno mabuja kwai zvikamu 59 57%. Apa kwai mari yekuAmerica makwiriro aita zvinhu zvavari kutarisa ipapo kwai zvakakwira nezvikamu 3 kubva muzana. Yei paribe chizvino apa tikaiti goona kuti zvinopera sei. Apawo izvezvi woZANU-PF wakahwina sarudzo dzakaitiwa dziya dzokuHarare East pokare noiko kuMount Pleasant. Tikaiti goona kuti wane chiro chavo chaburitsa ikweyo kana kuti zvirundopfa zvakadando. Tikati tiringedzo bhora romunyika Manika Diamonds yakaja FC Platinum nokabodzi kwa 0. Dynamos nongezi dzakandodzigwedzana tiri. Ipapa Highlanders Boso yakaratidza kuti ndio kana Boso kuja Caps United yaFaraije ZANU-PF notwiri kwa 0. Hwange yakazodzomiwa kugumisira yaita kabodzi naiyo Herentals yabenzawo ZANU-PF. Taitosvira utoti wakomana padzinotamba dzese idzi tinge tichitoziva kuti watamba sei pokare nokutowakuza chese chinenge chitamba no kepekepe no Highlanders ngatichisapote ndo chino upenyu. Izva kepekepe no Highlanders pano nyaya apa. Bulawayo Chiefs yakagopama pokare kuhwina kwawo nokuja Chogutu Pirates no kabodzi kwa 0. Ipapa Green Fuel yakaita kuumburudza Areneo Movers iyi paribe chizvino asi tikaiti goona kuti wanoipedza sei. Tolinga dziri kuitika pasi rese wanosvika 45 wokuBotswana wakaita tsaona pazororo pasika paye wachienda kuZTCC kwai wakuitiwa izvezvi wobenutsiwa mitumbi yawo kunyika yawo. Tikaiti goona kuti zvinenge zvichitiwa zvakaita sei. Apa kuSouth Africa wari kuhwadziwa ipapa kwaburika masoko kutoti akambotamba mutambo wokunyirana zvimbokoma boxing pachirungu kwai atisiya kwai anonzi Dingani Thobela. Tiri kuramba tichitenda ipapa kutoti iyo mweya wachenga uzorore murugare. Kambani yoBowen ipapa yakanga yaendesiwa kudaro dzimhosva nonyaya yekuti munhu wayakadzingira kuti aiputa mbanje akawaendesa ikweyo akahwina nyaya yache. Kuno ipapa waita kuzvimbiwa Bhibho chaiko nokutoti wanzi wambhadhare mari inotopfuura miliyoni mari yemuSouth Africa. Yo mari aifanira kunga akawana pese apa mumashure mese kubva gore ra2024 awakuona uyu aiwa awasota ndozvisvinu izvi ngaawasote ngawaite tuzvinu. Kuno vanhu 40 kukinya wapfa nokuti kune kadhamu kapadura warume. Dhamu parinopadura paribe chizvinu. Tikaitione kuti zvichaperera papi asi tikundoti mweya wakapfa iyo ngaizorore murugare. Apawo nyika yeBurkina Faso yagoti tiri kuda izvezvi taakutobisa wamwe wanakadzitape
wari kuburitsa kutoti kwai takagwarasha vanhu vese wai kwai wari kuburitsiwa basa wakomana zvaita kunyangariwa chaiko. Ticharamba hedu takaringa kuti inenge ichipera yakaita sei. UAE kwai ipapo wadavisa nhandare itsvayo ndege kwai yakakura kakapetiwa kashanu pfuura yawainayo izvezvi. Mabuja hobby yedu kuita kudadisa nomari yeoiri aidi kwedu uno yaramba kuita kana chibodzi mari yeoiri zvakaita kuoma chaiko. Regai hedu tichigumire pano kaako Sondo kwaNyasi tichitanda Sondo lino. Ndini wenyu Mhanduwewo nawo.